Kurisei paKuliend TV apo. Zvinhu zveZimbabwe mwana wamai zvinotinetsei, but hazvinetsi zvazvo. Ndokuda kungotaura zviri kuitika maringe nepolitics dzeZimbabwe. Ndichatanga nekutaura uyo anozviita bheno apostori Makore. Makore, it's very clear kuti munhu uyo akatumwa neZANU-PF, is working for ZANU-PF zvikananda kabharo kuti adestroy spirit yerevolution yave muvanhu. You can clearly see kuti his aim ndeyekunetesa vanhu. Zvaari kutaura zvokuti M31 is dead, Geza is dead, manyepo aya ari kutaurayo, manyepo ari kungotaurwa nemunhu ari kuudzwa narrative to push nemahandlers ake. Handiti unoona. Pekutanga ataura zvokuti hanzizvo Sanyatwe anga ariko kuside rerevolution yanageza naChiwenga achispire for Mnangagwa. Hatizivi, handirambi, but chandinonetsekana nacho chinhu one. Pane madevelopments akaitika, especially tikatarisa nyaya yauyo general anonzi Monda wepresidential guard, kuti office yake was emptied of everything right inside KG6, right, which means chinhu ichi without any trace, which means chinhu ichi chakarongwa, hazvichamisi kuti chakarongwa neGeza revolution nema-progressive forces. Kana iye Sanyatwe anga ari part of that scheme, achinzwa vachironga, kowai asina kuudza bosi wake Mnangagwa kuti ndo zviri kurongwa kunoku nechikwata chaGeza nanaChiwenga? Because that office, it's a very high security office. Because ukaona office inocontrola ma-security ya-president, number one office in the land, ichipindwa saizvozvo ichihedwa nemunhu Chigananda, general Chigananda uyu anonzi Monda uyu, pasina kana resistance, pasina kana trace yekuti ndiani akazviita, pachitorwa information yakakosha. Because kana information yepresident's office yatorwa from a security location, it's compromised. Kureva kuti Sanyatwe akarara pabasa zvokuti kana iye achifunga kuti Mnangagwa achamutambira achiti wakagona basa, wakatengesa, wakaita sei, handifungise kudaro, because haana kumuudza intelligence idzodzo dzekuti muri kuzosapotedwa in this way. Because right now Mnangagwa has been weakened nezvakaitika izvozvo, handiti unoona. Saka neSanyatwe uyu munhu wandinoti inini, he is a sellout asina njere, a very dull sellout, zvekuti mutengesi chero nguva yehondo aigurwa musoro. Ndo kuri kuenda Sanyatwe ikoko, handiti unoona. Saka nomunhu ari kuita ma-double standards, wekuti iye ED wachona never trust him, zvekuti anytime anopfuudzwa naED wacho, because akatoregerera zvinhu zvakadaro zvichiitika. Right, totarisa nyaya yake yekuti ZANU ichatonga kusvika madhonga amera nyanga. Angazvirova dundundu kuti azvitaura ari just a minister of sport, asina kana influence ma-decision making processes anokonzena nyika, security yenyika. Izvozvo is just bluffing. Sanyatwe knows kuti ane nyaya dzake dzakamumirira. Remember August 1, 2018, tine vanhu vakaurawa nemasoja
after his command as head of presidential guard, nyaya iyoyo is still hanging on his sleeve. He knows that kuti zvinhu zvikangoti tene, he will be in for it. Antori musungwa paaripo paya, musungwa paaripo paya. Izvo zvinhu zvaanonyatsoziva anditoona, because kana zvinhu zvasvika pakuoma, Mnangagwa will just say ask the commander, anga aripo. Saka inyaya yake yakamumirira iyoyo, zvokuti iye zvokuti madhonga amera nyanga ari kutoedza kuti pamwe tingavharira nyaya dzavakaita dzavo idzodzo kuti dzisazobuda kana vakaramba vachiita se vachitonga, handitonoona. Saka ni zviri kutaurwa namakore izvo ndezvekupenga izvi, atauri zvinhu zvekutoilet zvaanotiudza izvo. Anofunga kuti takapusa here izvo. Geza revolution is still alive and Mnangagwa knows that. Zvake zvokuti anzi Geza ari kuchitepo barracks kwaMutare, of course we cannot confirm or deny that Geza is in Zimbabwe ariko. Alright, kana ariko sekuve nechokwadi kwaari kutaura, ko ngaachibatwa. Handiti vayakaisa marewards ekuti anoona Geza what now they know where Geza is. Pave nenguva ngani Sanyato kubva zvaataura izvozvo kuti Geza ari kwaMutare mumabharaki emasoja. Chinonetsa chii kuti angonoudza commander wethat brigade iri kuita house Geza for safe keeping kuti please bring this person here. Simple as all that. Then revolution tozva kuti commander werevolution abatwa, but azvimise revolution. Revolution is not about vanhu vana Sanyatwe. Sanyatwe is just nothing but revolution world. Just nothing. Rongotongo dofo zvaro risina kana charinoziva, ari kutongonanzviswawo tsoka dzana Tagwire Zvigananda achinakirwa netumari twaari kupiwa. Handiti unoona manje. Saka ni hazvitishamisi ende hazvitityisi zvakataurwa naSanyatwe izvo. Otherwise paakatozvitaura ari muuniform zvaitove nekaweight. Now that is just somebody, ordinary person, though ari minister wechiministry chisina kana nebasa rese. Hazvina zvazvinoreva, tinongoziva kuti ndo mataurirwo avo vose, chero vana Mudha, chero vanani vese makabaula, but hazvitadzisi revolution kuenda mberi. Nyaya yaGeza iyi inyaya yekuti haifaniri kutambwa nayo. Zvake zvokuti hanzi general is powerless, kunyeperana kuya, kunyeperana. That man commands respect in the military. Musoja chero akabviswa uniform, akapfeka sutu, akabviswa mubaraki, akaiswa muofisi civilian office, musoja akaenda izvezvi Chiwenga kuti anopinda kana pa KG6 ipo paya, vanotosaluta kusvikira kuna Valerio, anenge achitorwa saluti kureva kuti musoja. Vana Valerio vaya majuniors aChiwenga, they were groomed naChiwenga, vakasimudzirwa through recommendation yaChiwenga, so they have that respect to that man. Saka asanyepera vanhu kuti hanzi izvo Chiwenga has been weakened. Muchaona zvichanyatsoitika munyika yeZimbabwe imomo. If Chiwenga was weak, by now ED could have removed that man from office, because he is the obstacle to whatever Mnangagwa intends to achieve. But why is he still there? Why is Chiwenga still there? Why did Mnangagwa attempted to kill Chiwenga if he was not powerful? Mnangagwa anotoziva kuti Chiwenga anitori nepower zvekutodaro, kwete zvenhema zvezve. He is very diplomatic chete. He is very diplomatic. Zvikananda zviya will never be smarter than military. Hazviite musoja vakomana, tisaudzana nhema, tisanyeperana. Musoja chechi yamasoja yakabatana kupfuura chechi dzese dzatinoona pasi rese. Saka let's just wait and see. We wait and see what is going to happen in our country. Something very big is going to happen. Kana vachida kuti vachito speed up process, ngavabate Chiwenga.
izvezvi vamutaure kuti takubvisa, takusunga nenyaya dzakadai, saka iwewe takukuisa kujeri, then they will see kuti masamba achasiyana ipapo. Ndo pavachaona kuti masamba achasiyana ipapo. Vana veZimbabwe havachadi, military haichadi utongi hwaMnangagwa. That's the point. And here he knows, intele yake inotomuudza izvozvo. But no, people are tired. The military are tired because of how we are governing this country. This country now needs new leaders, fresh, smart leaders, not type dzana Mnangagwa and cabinet yake yose yaya isina kana munhu one ane chaanoziva. Chavo chavanongoziva chete kutora mari United, zuva nezuva, unoona. Saka neizvozvo manje ndo zviri kuenda zvichirwadzisa vana veZimbabwe, ndo zvichienda zvichiri kuwedzera ukasha hwevana veZimbabwe. You think Geza will remain in hiding forever? Munhu vakatocalculata zvinhu zvavo vakatoona kuti chinhu chinoperera pakati. Remember, munhu uya anga ari kumilitary intelligence, homework yavo yese vakaita, they knew kuti there are some generals for sale vachitanga chinhu ichi. So vanoziva how are they going to get rid of those people, or how are they going to override them in order for them to achieve whatever they want to achieve. Inova nyaya yekubvisa Mnangagwa nezvigananda. Saka ngatisanyepera naye vana veZimbabwe. Revolution is on. The revolution spirit is still living. It is there and it's alive. Like it or not, a revolution takes time. Ndosaka chinzi revolution, it's a circle. Saka nikuzoona wobatanidza circle unenge watenderera. Unoona manje, this is not like a coup yekuti chinhu chinongoitwa overnight chobva chatonzi tabvisa zvatopera. No, this thing is being planned and it wants to be implemented zviri smart. Unoona, Mnangagwa is having sleepless nights nenyaya yaGeza, because anonyatsoziva kuti vanhu vakaita sana Geza vaya nevanhu vese vari behind Geza, what they are capable of doing. He knows that. Ndosaka muchiona vachimhanya running around trying kuti vadi vacooptate Tagwirei, so that this 2030 nonsense has been put to bed nanyaya yaGeza. Andinoona haachazivi kuti onyatsoita sei, and paanenge achizama kuuya nesolution is creating more problems. Because zvezvino ukaona vana manhizewo vakusimudza musoro, vakutoona kutoti apa pachigaro chakuda kutotorwa nevanhu vasina kuenda kuhondo. Andinoona manje chakutorwa nana Mafikizolo vana Tagwirei. Saka ipapo apa ari kutovetsera futi zvomo moto wekuti achatadza kuziva kuti odzimura upi moto wachona, because moto ichabva nemativi akasiyana siyana. Unoona manje, right now ndangachiverenga somewhere mumapress room kuti Chamisa is coming back, is going to form a new party. Ndeumwe moto futi wakutouya iwoyo zvekuti zvakutomushayisa mufaro kuti manje zvinondodii, because pressure ichabva all angles, political side, security side, and from within his own political party ZANU-PF. Andinoona saka kana ari murume achapabuda, but nyaya yekuti angatemba kuti anoeliminata vanhu andioni nini iri a long term solution, because the more he eliminates, the more vanhu vachireza anger muvanhu. Andinoona manje, saka izvo zvekunzi hanzi izvo inoda kuitwa dynasty, Mafidi dynasty yakuzonzi Kingdom of Zimbabwe, nenyaya yezvima-high court judge zvavo zvavakakepucha izvo zvinopa majudgment akadhakwa kudaro. Unozoda kuita kingdom nhasi after how many years? Kubva iri Rhodesia kusvikira zvino yaita Zimbabwe 45 years, mozotanga kutaura zvekingdom. And achitaura iye uyu mupostori akadhakwa uyu wamunoti Makore kuti hanzi izvo Mafidi dynasty. Mafidi munhu mutapa, idzinza rekwa munhu mutapa. Vanhu vekumunhu mutapa vanoera moyo according to history.
andonoona. Saka iye anopinda pamunhu Mutapa, anopinda papi Mnangagwa, anopinda papi iye anozviti Shumba Murambwe. Saka nevanhu vachona vekumaera moyo, neniwo nditori muera moyo, tingabvumira izvozvo here kuti hanzi yozi kingdom yobva yapiwa Mnangagwa nezvigananda? That's practically impossible. That's bullshit. It's nonsense. Hapana mwana weZimbabwe anofa akazvitambira izvozvo zvokuti hanzi kingdom yekuita sei? Kingdom nhasi ndopomotaura zvokuti kingdom because iwewe wakuda kuti ufire pachigaro ende iwewe zviita king one. Tiudze history yako yedzinza rako kwawakabva, wotiudza kuti dzinza rekwenyu imimi has it been part of kingdom? Vakambovepo here vana Mnangagwa, vana Murambwe, vanozviti vana Murambwe, tisingazivi kuti Murambwe yechokwadi here kana kuti ndekuda ngozvikwanisirawo? Ngavatikwanire. Vana Sanyatwa avo vasungwa avo mabhanditi paaripo paya, banditi pending, nyaya dzakaita idzo dziya dza2018 nedzimwe dzatisingazivi dzichazotongobuda futi pachena. Anona ngatiregerei kunyeperwa nemapropagandist avo varakashi, vana Makore avo vari kutsvaga kuraramisa mhuri dzavo nekuti nyepera. Ngaanozviudza izvozvo kumhuri yake, mukadzi wake nevana vake, kwete kuswera uchiunza bullshit iyoya paplatform pako kuland. Don't invite that man. He's very stupid. He's a fool. Unofunga takapusa izvo toudzwa zvipolitics zvakadhakwa kudaro izvo pamberi neGeza revolution. Iyoyo ndo ichasunungura nyika. Vasatomboita munyama wokuti Geza anzwisisane nenew movement iri kuuya naChamisa, zvatodhakwa. Ndo patoperera nyaya yavo ipapo, ndo painenge yatoperera, because now if Geza and Chamisa speak with one voice kuti ngatipindei, citizens will free that country whether they like it or not, and the security forces will join the masses of Zimbabwe because they protect the people of Zimbabwe, not cabal iyo yezvigananda yembavha iri kutovapa nzara vafana vechisoja vese vadiki ava. Tine hama dzedu dziriko, tina vapana vedu variko ikoko vari kutambudzika. Tiri kugara tichichengeta isusu vana vehama dzedu masoja, uri kunzwa, shaya mari yeschool fees, achishaya mari yetransport yekuenda kubasa, achitoshaya chekudya mumba. Kuzorudza kuti vachataura zvokuti hanzi izvo mafeed dynasty vofa vari varanda vana, nekuda kwokuti kunana Mhonda, kunana Sanyatwe, vanhu vari kuda kutozvifirawo zvavo, vanhu vakaunganidza mari, vakaba mari vakadya, vari kudya, vari kufara, then wofunga kuti vana vanofarira izvozvo. That's nonsense. Merina Geza bho kuliati swere bho mpanana.